Riot police storm in Bulawayo. Azvipere mushe panguva ino ikuonekwa kunzi mumastreets aiwa eBulawayo. Heavy riot police aiwa presence muCPD panguva inoi aiwa yoshamisa vanhu. Panguva inoi vanhu voshamisika vachiona kuti aiwa zvichapera mushe here. Panguva ino yatiri kuona kuti aiwa kuBulawayo ikoko ndokurikira chaos yemawar veterans. Kubulawayo ikoko kunyazi kuonekwa ndokune vanhu vakajamuka kana kuri mavhendors ndokwavakatangira kuenda against the municipal police. Panapa tichiona the 31st protest and demonstrations now they are heading kwasara mazuva mashomanana. Panguva inoi vakomana aiwa voya vachideploya vakomana veright. Sanapinda masvikobudanyira panapa kuti bosubscribe like on the bell icon. Kwaona zimwe anouya achiposta mapictures amuri kuona awa aratidza kuti hapana kumira mushe. Vachitaura vachiti heavy riot police presence in Bulawayo CBD on Wednesday morning. Kuti makuseni aiwa vakomana vanomuka vachiona riot yakazara. Vanhu vanouya vachireplaya zvakasiyana siyana vachiti 31 March we fear for vamwe pina chiti I have a feeling that the uprising on the 31st will start in Bulawayo. Vanopinda vachiti ZANU-PF must go. Vanopinda vachiti not holding my breath. Vanopinda vachiti which Bulawayo. Vanoenderombera vachiti so it's like police versus army. Vanopinda vachiti we are okay in Bulawayo, they must go to Harare, we can join ZANU fighting ZANU. Vanopinda vachiti 31 March munhu wese mwana achiti kuvhundutsira vanhu. These leaders I wonder where they come from. Mashoko ari kubuda panapa tiri kuona kuti vakomana veriot mapurisa ava achideployawo panguva inoi. Tiri kuona kuti vanhu vari kushamisika kuti aiwa sei vachibvumira aiwa kushandiswa zvinenge zvakadai. Tiri kuona kuti vakomana veriot vari kubvuma but vakomana vemilitary panguva inoi kune makunga ekuti aiwa masoja akatojamuka asi akana kutombozvinzwa vakabatana nemawar veteran. Tiudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu dzamafungiro enyu. Tsona subscribe or like, turn on the bell icon.